Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Please post my own story as hidden identity. Inini ndiri mudzimai ane makore 34 years ekuberekwa. Murume wangu iye ane makore 43. Saka murume wangu ndiye akatanga kushandira baba vemwana uyo wandava kushandira pari zvino. Inini pandakasangana naye iye ainge atotanga kuvashandira but akabva azongo upgrade pari zvino vava kushandirawo muIndia. Saka baba ava vandainge ndichishandira nekukura vakabva vazoiswa ku old people's home ndokubva ndazotanga kushandira mwana. Saka mwana uyu mukoma pane zvinhu zvaakandiudza, these things zvinhu izvi andiudza 3 times over and over again. Paakatanga kundiudza zvinhu izvi ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda maybe ndini ndainge ndatadza kunzwa ndikati maybe chirungu chandijamba, but the second time around achidzokorora zvekare mubvunzo waakandibvunza ndikabva ndatoona kutoti mwana uyu pane zvaari kuchiva pandiri. Pekutanga mukoma ndainge ndasara naye iye on that day ainge achiita work from home, akabva azondidana muoffice make ndokubva ndaenda kuya kuoffice kwake. Ainge akabata phone ndokubva anditi tora foni iyi. Ndakati ndatora foni ndikabva ndati bosi yakalokewa foni yamandigamuchidza. Akabva aisa fingerprint yake. Saka akati achingonoisa fingerprint yake ndikabva ndatoona kutoti painge paine video repono rainge richitoplaya but rainge rapoza sezvo iye ainge aloka foni yake. Ndikabva ndatarira kusite nekuti ndainge ndisingadi kuona zvinhu izvozvo zvekare pamberi pabosi vangu. Iye akabva ati player ndichinoplaya kudai ndikabva ndatoona kutoti ainge ari murungu munhurume nemunhu mutema ari munhukadzi vachiita bonde. Iye akabva anditi naye ichokwadi here kuti vanhu vatema ivo vanogona bonde kudarika varungu. Vanhukadzi vechitema vanonaka kukunda vanhukadzi vechirungu. Ndakabva ndangoisa foni iya pasi ndokubva ndabuda muya but ndainge ndava kunyara. Saka takamboita kanguva karefu achingondi avoida zvekare. Akazondibvunza mubvunzo iwoyo nekuti iye ndiye anondiperekedza achindidzosa kulocation. Takati tava kunosvika kulocation ndokubva andibvunza zvekare mubvunzo iwoyo akati nhai ichokwadi here akabva andibvunza zvekare mubvunzo uyo waakambondibvunza akati nhai ichokwadi here ndipindure. So this is the 3rd time achizviita zvinhu izvi. Handizivewo kuti ndoita sei, plus ane mamwe matarisiro awo aanondiita ekuti ava kundivhundutsa. Pose apa taitongoziva kuti isusu motikari yavo hatitendedzwe kwira kumberi kuya unotoenda kumashure kucanopy, but iye anoti kana tabuda pamba anobva azomisa motikari yake obva ati uya kunoku kumberi, obva ati gara front seat. Saka zvinhu izvi zvinongoita kuti ndifile somehow. Ndinokumbirawo kuti vedare munge muchindibatsirawo pasituation yakadai. Ndopafambisa sei? Ndoregedza here kuenda kubasa? Murume wangu ndomuzivisa here kuti murungu ndo zvaava kundiita? Please, kana kuinewo vakambosangana nemasituations akadai ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakadaro ungazvifambisa sei? Murungu wako ari kukurakidza mavideos ebonde obva atanga kukubvunza mibvunzo yakadaro. Hanzi please assist me. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo zvakaitika kwandiri ndeizvi. Inini mukoma ndiri munhu uya wekuti I just love to dance. Saka ndainge ndine account yangu ku TikTok ndichifungidzirawo kuti zvimwe kuda ndikaitawo famous ndinokwanisa kuzowanawo mari zvekare neku Instagram neku Facebook. Saka zvandaiwanzokuita ndezvekuti masongs aya anenge achipisa ndiwo andinenge ndichingotambira zvangu ndakaiseta foni yangu ndobva ndaposta, but handina hangu kumbogara ndakaona mafollowers akati one day. Izvi ndakangozviita for only a short
short period of time ndisati ndapindawo mumamarriages edu awa emunomu mujoni. So zvakazoitika ndezvekuti pandakazosangana neumwe muchinda wangu uyo wandigere naye but ndakambomutiza for a brief period of time ndokubva ndazodzokera zvake kwaari mukoma. At that time pandakasangana naye ndakabva ndazama kudelita evidence yose iyo yemavideos angu aya andaitamba zviya zvine kaunzenza mukati. Ndakadeactivata TikTok account yangu neInstagram but handizivi kuti mavideos awa akazosara sei kune mamwe maplatforms, nekuti one day ndiriko kuFacebook uko ndo pandakabva ndazoona ndava kutumidzirwa friend request zvekare nemessage yakabvawo kune umwewo mudhara. Ende mukoma munoziva kuti sometimes ukatumidzirwa friend request unototanga watombovhiewa profile picture zvekare nemaphotos emurume uyo anenge akutumidzira friend request iyoyo. Mukoma nashi ndakati ndichinovhiewa kudai mapictures ndikabva ndaona kuti baba apa vainge varipo apa zvishandwa vairakidza kuti zvishandwa vanazvo as in munhu ane zvinhu zvake. Mukoma ndakabva ndaaccepta zvangu paya. Saka zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaiti kana ndakabhohekana paya especially kana ndiri kubasa, kana ndabhohewa neumwe wangu ndaibva ndatanga angu kungovhiewa mapictures avo baba ava ndotanga kungowisha kuti dai vanga vari ivo vandinogara navo, zvimwe kuda upenyu hungadai huri nani. Because the problem that was happening was that uyu wangu uyu pandakatanga kugara naye ainge achiri neinfluence iyeya yekuti doro ndo chinhu chakakosha, zviya zvavanoita vanhu vekumaconstruction kuti kana yangova Friday vachibva kubasa, kana paine anenge aine tumari panobva patotengwa madoro. Saka I could not control him. Iye ndaiti kana ndikazama kumucontrola then aibva ati handiti uchizosvika pakudanana neni takatosangana pabrai. Saka why is it now wava kuda kutanga kundibvisa kuupenyu ihwohwo uhwo wakatoita kuti iwewe neni tinge tichisangana. Saka I was just powerless. I had my breaking point pandakazoroveswa nesik naye muchinda wangu uyu. At that time ainge ava kudanana neumwe muSouth African. Saka aiwanzo kuti paya kana akabuda akaenda kubhawa aibva aroverako kubhawa ikoko. Dzimwe nguva ndaizotoita wekutotevera ndichirwadziwa ndoita wekukakatana naye ndodzoka naye kumba, but this was just too much. Ndakati ndaita sike kudaro ndokubva ndambozviudza kuti ini naye we have to go our separate ways. Ndokubva ndambotanga kugara kwangu ndoga, but munhu akazongoramba achingonditeverera achingoudza kuti anondida. But the mistake that I had already done is that baba ava ndainge ndakavatumidzira message vaya kundisendera friend request kuFacebook. Ndakangovati nhai imi kokunditumidzira friend request muramba makanyarara, munondiziva here kana kuti amundizivi? Ivo pavakaona message yangu vakabva vatanga kutaura neni vachitaura neni kudzamara vazokumbira namba dzangu dzeWhatsApp. As someone that was heartbroken ndakabva ndazongovapa hangu namba dzangu dzeWhatsApp ndokubva tatanga kukurukura paya. Ivo vakabva vazotanga kundiudzawo maissues avo awo avainge vachisangana nawo mumarriage mavo. Neniwo ndikabva ndaona kuti nezvose zvandainge ndichisangana nazvo kana kuri kunzi dai ndakapinda mumarriage nemurume uyu I was going to love him and give him all of my heart. Mukoma paya takazongoramba tongokurukura. Ivo vakabva vandiudza kuti vainge vakafarira matambiro awo avainge vakaona ndichiita pamavideos. Ndikati mavideos api? Ndopa vakabva vazodownloada mavideos aya vakabva vazonditumidzira. Ndakazoti ndava kunocheka papage pangu kuFacebook ndikabva ndaona kuti aikaka mavideos aya andaifungidzira kuti ndainge ndakaisa paprivate mode ainge atori papublic zvawo and ainge atovawo nezvimaviews zvakati ndokubva ndangomati unhide mavideos awa. Ndikati handimadelete, it will just remind me. Mukoma nababa ava takazongoramba tokurukura vachindiudza kuti kana ndikangovapa mukana he was going to give me all of his heart. Mukoma vakabva vazondiinvita kwavo kwavanogara ndokubva ndazotiza. Ndakatoita wekutotiza uyu murume because at that time
iye akazongoya nehama dzake nechibhegi chake. Since ndainge ndamove out of his room ndava kugara kwangu ndoga, iye ndiye akabva azonditevera nehama dzake zviya zvekuti by force nekudawo kwezera rangu hama dzake dzinotoona kutoti inini ndini ndinokwanisa kutomuitawo kuti ange achizova a better person, because at that time kana kumusha uko ainge asingatombodi kunzwa nezvako. Saka hama dzacho dzainge dzava kutongodawo kutongobatirirawo pandiri. Mukoma akati auya nechibhegi chake ndakabhowekana sei, because nababa ava tainge tatoronga kuti inini ndinofanira kuti ndinge ndichiuyako ikoko ndimbonogara navo. Apa ndainge ndava kutozviudza kuti kana ndikangosvikako kuribo kudzoka handichatobodzoki. Almost mukoma ndaoneka boss vangu ndichida kuvaudza kuti handichakwanise kuramba ndichingokushandirai boss, because ndainge ndava kutozviona ndatovawo mukadzi wembinga. Ndakati ndichinotiza murume, ndakangoti ndichingobva kubasa ndokubva ndatongonoti mukombi ndichimutiza. Iye akati achinosvika pamba ndokubva andifonera, ndaingomudayira kudai ndobva ndangoramba zvangu ndakanyarara. Ndichisvika kuya ndakabva ndagamuchirwa nemufaro ndisu uyo mukoma, tikabva taenda kumba kwavo. Asi chandisina kunotisa mukoma nachi ndechekuti umo macho mandakanopinzwa mainge musiri mumba mavo, but mainge mutori muguest house. Ndakatofarawo ndikatoti ingawani dhara iri rine imba yakanaka. Izvo dhara iri rainge risati rava nedecision yekuti richiri kuda mukadzi here kana kuti harichadi mukadzi. Saka paguest house apa pandakanopinzwa, ivo vane maguest avo vakatenga dzimba dzavo muno muSouth Africa. Saka vakabva vazoconverta dzimba dziya vakabva vazodziita maguest house. Saka ndokwatakaenda ikoko. Ko ini ndaigonotisa sei kuti pano ndatopinzwa zvangu palodge. Takafadzana paya mukoma ndokubva ndagara navo baba ava kwemazuva. Zvakazoitika ndezvekuti semunhuwo ndainge ndava kutanga kupombonoka ndichisununguka. Ndainge ndava kungoti kana vauya paya vachiti vari kubva kubasa, izvo vainge vasingatomboshandi, ndiretired zvavo, vakasotoretire kudhara kumusha uko vainge vari musoja. Saka vanongoswera zvavo vakazvigarira, but vaibuda makuseni oga shuwa munhu kundigadzirisa chilunch box zvimasandwich ndichitiwo ndiri kugadzirira murume wangu kuti ange achienda kubasa. Munhu aibva abuda otora chilunch box chiya, ndiye uyo obva aenda zvake kumba kunoona mhuri yake. Hameno kuti chilunch box ichi kuti pane pachaisiya chakavigwa here kana kuti what was going on. Saka mapictures mamwe aya andaizvitora nefoni yavo general ava, mukoma akabva azobatwa nemudzimai wavo. Mukoma, I want other ladies out there to be very, very careful nenyaya idzi dze-online dating, because mukadzi uyu mukoma akabva azondironda kusvika achinondibata. Anashi ndakati ndakarelaxa kudaro ndikabva ndanzwa kuti gate rainge rava kuvhurwa, ndikabva ndatobudawo panze nemufaro. Plus ndaida kuvabvunza baba ava kuti naimi mumba umu, why is it every spare bedroom ine TV nekamini bar fridge? I wanted to ask a lot of questions, but ivo vainge vakambondivharavhara vakati imba iyi ndinomboishandisa as students accommodation, but still things were not adding up because paitova neka mini reception. But ndainge ndisingade zvangu kubata zvinhu zvevanhu since mainge muine macameras. Mukoma, pandakangonzwa gate ndokubva ndabuda panze paya nemufaro, ndokubva ndaona mamwe aya mazibenzi aya akaita mazibhazi rainge riri reblack richipinda, ndokubva kwaburuka vamwe vakadzi 6. Vakadzi ava pavakaburuka neniwo ndichitonovakwazisa, ndikatoona paya ndainge ndava kutorohwa. Vakabva vanditora ndokubva vanondipinza mubathroom. At that time mukoma ndainge ndakaiswa malocks. Umwe wacho ndiye ainge akabata malocks angu aya. Apa vainge vazadza tabu nemvura, vaiti kana vakandirova zvezvia then umwe wacho aibva azonyudza musoro wangu mubathtub muya. Vaitoda zvekutondiuraya on that day. Murume ndipo paakabva azokasika kudzoka. I think kuti ainge apiwa a heads up kuti munhu wako uyo wakawandisa uko
kana ukanonoka kusvikako unosvika afa. Mukoma ndakazongonzwa pfuti ichirinzwa panze. Vakadzi vaya ndopavakamhanya vachibuda vachida kuona kuti chii chainge chaitika. Ndikabva ndanzwa vava kupopotedzana, then I recognized the voice. Iye akabva azopinda achinditsvaka. Akauya zvake mukoma ndokubva akumbira ruregerero, but all that I asked for him is to give me some money so that I can return back to my boyfriend. Iye akagwadama nemabvi akatanga kuexplaina kuti he is not in a happy marriage, but I was not willing to listen to any of his stories, even though iye akanditi he is being emotionally abused by the wife. Mukadzi anorara naye paanenge achinzwa kuda iye mukadzi. Iye kana akada bonde kubva kumukadzi wake, then kwanisa kuzotanga kuinvolva hama dzake vana tsano, but still mukoma nezvose zvainge zvaitika. Ndakazviudza kuti vakadzi ava kana vanga vaita zvivindi zvekuti vange vachindiurayira mubath imomo, what more kana ndikazoramba ndigerepo. Handiti vanhu ava vanokwanisa kuzotondiroya. Vanhu 6 pangashaya munhu 1 angangoya neidea yekuti handei kun'anga munhu uyu tinomuroya. I just asked for money. Vakadzi vaya vachiripo, baba vaya vakabva vazondipa kadhi, vakatanga vandipa kadhi, but mukadzi wacho ndokubva abvuta kadhi rariya. Mukadzi uya iye akabva aenda kumotikari kuya ndokubva adzoka nehandbag akandibvunza kuti uri kuda mari. Ndikabva ndamuudza mari yandainge ndichida kuti ndidzokere uko kwandainge ndichigara. Akaita zvekundikandira mari mukoma, zviya zvekunditema nemari, asi still mukoma zvese izvozvo handina kana kumboita basa nazvo. Ndakangozviudza kuti chikuru kufema ndokubva ndatora mari iya. I then asked for directions. Iye murume akabva ati ari kuda kundiperekedza. Ndikati no, I will be fine. Ndakangobuda gate ndikasiya vanhu vaya vachipopotedzana. Ndakangozviudza kuti once ndapinda mutaxi inenge ichidzokera kutown I will be fine. Ndakazoti ndava mutown mukoma ndakambeya ndichambeya kudzamara ndichizonobata parank painge paine makombi aidzokera kwandaigara. Ndichinosvika uko kwandainge ndichigara, I apologized to my current husband, but nyaya iyi haatomboizivi. Ladies, they need to be very careful because ipapo mukoma kodai ndakaurawa, what was going to happen to the family that is dependent on me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi vakadzi 6 vakandibata. Umwe wacho ndiye aitova akagarwa nemweya wengozi. Aiti akandinyudza musoro wangu mubathtub mainge makazara nemvura. Paya pandinenge ndava kutadza kufema ndipo paaibva azondiburitsa mumvura. Apa murume was just begging achiti please don't go. Zvimwe kuda murume uyu, he was an honest man. Ainge ava kutoda kutobuda marriage yake, but I think kuti munhu usati watsvakana neumwe munhu, it is far much better kuti utange wasolva ma-issues ako neyour current partner uyo waunenge wava kusada, because in this case vanzvadzi ava vaikwanisa kuzotoluza your own life. Please tell me what you think in the comment section.